Greetings muri Zimbabwe pachivhiti-vhiti Zim 8 apo patinenge tichitaura nhau dzakasiyana-siyana maringe nenyika yeZimbabwe. Naizvozvo nyaya yandauya nayo panapa inyaya yavaEmmerson Mnangagwa avo vakutaura genamba 2 kuti aiwa ini andambotaura kuti ndinoda kuenda third term. Vakataura kuti inini handina kumboenda third term, handina maambitions akafanana naiwayo. Kake namba 2 achitaura izvozvo asi masupporters avo behind ivo varikutaura kuti aiwa Mnangagwa 23rd, but tikatarisa kuti vakamboitirwe vanhu vacho kazikuratidza kuti Mnangagwa ndo vari behind panyaya iyoyo. Asi ivo pajekerere vanhu vanotaura kuti ivo vanoziva nezveconstitution zvisingaite zvebumbiro remutemo, vachitaura kuti ivo futi ndivo vamwe vakariisa, saka hazvingaite kuti vachinje. Vakataura kuti ivo zuva ravo rekuchinja, date ravo rekuchinja rekuita step down, vanotoziva kuti musi wakadai ndo ndichaita step down. So muri Zimbabwe imi munofunga chii nenyaya yakadaro iyoyo? Asi inini my own view hakuna zvinhu zvakadaro, anonyepa Emmerson Mnangagwa. So thank you for watching this video.